Ali on the beats. Jesu Kristu vakandipinza mugwara. Atina kudzidzira bana atina kudhibha. Namusikumbereka bebhera mabito yenyu TV yapo. Asha, ngasentomboverenga usha. Vadzidzei wena kuti madzidze chimbodibozvo wadziwa waverenga baba. Sandasvika pandikuda chepcheche. Anyway, it's okay. Akomana pananza kugara kuseruko. Mama wasi andiuza message anzonodzi kana wakukuda kawashandisa dhoiri. Answer. Because for the meantime ukugadzirwa kune ma renovations ari kuita. Kuwa tadzonozweka. Hangu akaenda kudrag awareness campaign kuchikoro. Oh. Koro pane chikoro chandadedzo. Abo iwenga. Bo saka chachani. Bo ndokona chenge. Bo. Il a dirigé une célèbre école de Kung Fu à Foshan qui s'appelle les Six Nations. Elle a formé des milliers d'élèves à son époque la plus glorieuse. Yo, wow. Nubatsironi. Uonaje? Autora rubatsira panti kwete ini. Fine. Nganibatsironi. Izvo dzakunzwana wakutora. Onaka, kandona nchimba pesa apa zvinonetsa wako. Chimutara nyaya kwakanyarara. Kuwangu, ndokuita seko. No, you told us on okay. Let's do something because mondo pizza time. Atoti ntauri ndakanyarara. Alright. Fine. Chitara kwa. Anzi ina momusikana wakubuda. Unoshandisa dhoiri kuti ini. Nemutire kuseruka risoshanda for the meantime chiri kugadzirwa right. Kane maku. Ngochizvinzwa? Asikana katika litakafura Bible. Momza wakazopinda munomuka tutokuitwa ngitukuverenga Bible. Kelly wazana basa wambopinde munomu. Kana wachitopinda munomu watonoka padhoo. Kiyo nozondudza ke. Awazodiko nemfesi wewe tikasangane kumashofu kamba namba. Mfisi upi na iwe Kelly? Ya mfesi wakaba namba nomse. Ndichidina ye. Kuti makutodanani here kana kuti ndozvandaunza. No. Ko naiwe shambi pana pakasitanga nemukuridzwa this type of music. Asi maimufundisa vapo kana. Varipo pachichero vasipo apo mboridzwe music yakadai. I think ishamwari ya brother Nzuda akuloja kuseruka yakuridza music iyoyo. Saka zvinozopira boye pana mamusi vako. Kuwadiwa mudza pana papanoridzwa gospel chiti. Pachindomudza hawo. Find a way sha after all panapa pamba penyu saka anofana kutwa zvinodiwa panapa. I think ndafunga zvekuita. Asikana munogara muchingoverenga Bible. Music. Hey Jose.
Kasi rubo kan. Man, I don't like the conference. Tatka na ichibo to dzikise different. I mean, to pay my watch. Okay, if you say so. Koshi. Unaona shangashiti. Ndimkumana wakundituka kusaluni that day. That day. Andikauza ndakenda kusaluni. Oh, boys wakasangana mwangu muna kakutuka. Sika pamwaita kuti ndiye munhu dazvechechistereki uyu. Ndiye ari kutogara panapa. Ndiye ndozvazvikureva. Ndiye akakushauje. Ha. I fucked up last. I fucked up. Kapepa kadoka ndikashauta kusaluni. Apa ndachitoplan kuti ndotospenda odhera unasindiri panapa sezoka first day kangu ndimborongedza but I can spend my day here because of what I did to this girl. Feeling bad. That was not good. But ndinolinga nzuda panapa pakamboswereke panapa. Nombosira ngapamba but siri ndinga umchindo wangu nonoti ofa kadeka cho maybe kangatopera bo. Yeah. Check. Shem salad, shem get to the mukamak over my prayers. God bless my hustle. God bless my hustle. Yeah. We'll be hustling in the streets like ghetto. You know it's a battle. Galactic ghetto. You know it's a battle. Yo, speak it, I mean. Bo. I can. At least We just spend a day days ago when you hours. what do you want this one? Bo. And again, what? How far could you mind from this? Speak. Hey, so young, bro. Ayo kurugari kasutуда kurugari aya kurugari kuri nice antu aya kurugari Kuziya speak nozobuda musaga. ama at this time anbokubaisire today I will be good to church zvese bobo ndonto zoti mukomana ndazvina mate ayo apo ayo apo abantu nti ayo apo atitombobaise I will be good bro I'm sure no be sanchikire zvati Fira mga plastic aka. ma ntumunanga weMarisla ntumbotenga Ngofunga. vamwe vangashaiba kuti mimi icho anotemba iplasma ndozoti panyaya idzi kaidzi aiwa idzi dzinopenyesa idzi america ndakanoapata apo awasimbisa pfuura ndakanozvilaita zvavo Ndiringewo. CK. Andazi. Gaka. Chiba andazi. Boy. Chiba chakoma ndo. Tani. Guess what? That guy watikasangana kusaluni that day. Akasosangana naye. Sha, and guess where? Kubi. Panapa sha. Panapa. Hakusada ruyanzeni. I think ndiye aitaurona mama kuti akauya nabrother Nhubu achagaimba panapa. Shami be serious. Ndiyenzi mna ngona matena mame. Tusazvikureva. Garike naye Shami. I think we should tell mom about that. Yeah, we have to. Ndatobatikana nini. Nematukira akataya Shami. Kana nenda perero nomboziya. Hayi ngokuchinja. Hayi ngokuthi mna garike naye. Tenzi wangu ndiringe. Andirishasha. Tenzi wangu ndiringe. Tenzi wangu ndiringe. Tenzi wangu ndiringe.
Itaiva bang basa beating it. You. Sirize. Ali. Boy. Nachikumbira funza. Satsopini. Pakati pa Samsung na David ndio pakazomedzwa newo. Unomeswa matare pamabanana wana akamedzwa newe. Muti chiwe. Chinoziya. Uzoda ibona uziya kama sina. But unochi anoziya Jesu pakati chingwa newo wani pepe. Anobazi. Ndio pakazo Job pakazomedzwa newo. Asitataza. So mega sense zvamuri kutaura. Azu mega sense. Nda unozonda kana chikone mabata Bible pese ka. But I wonder why kuti amusitomboziva kuti akamedzwa nehoyo Bible macho ndi asamune chigarire nda ndatombogara muri pastor or something. But ndinoona pakashata. Samune chigarire neBible kana musingazive mavhesi. Kuno chimira gara basa. Kana mbokunga unochi ona masina. Akuzongoverengawo zvamufasi pakaipa. What do you mean? Wana panapa kane mutemo ka pakaipa. Oui. Unochi panapa kuti udye ufanira kunge une 2 mavhesi unoziya. Serious? Like kuti makuseni chidoji unotora 2 mavhesi. Masikato tora 2 mavhesi. Maneri 2 mavhesi. Izvo zvina 5 days. Nisikabude panza. Dar. Mama wa. Nye mavhesi waje. Asa pakashata. But you don't know gonna idea you. Kaiteki ngoona pandiri. Ona kana 1 2 3 4 5 mavhesi unoziya. Bro, mavhesi ndo zvakawanda but ashe Bible zvana sanakirwe nazvo. Unoziya mangati? Akawanda. Yo. Chimwe wana 1 2 3 wese. Fine. Nenda ngokubatsira wangu kuti udye but so zvandakuita panapa yoga. Yo unozoripiwa re. Inongoziya Genesis. It's okay bro. Fine, it's okay. Senda ungotsvaga mavhesi angori powerful ukataura wani kudya sadza zvanasi. Bo. Patika unochitochitaura boza ine zvakuzoverenga pakaipa unoziya. But pepe uchiruziwa nguva chinditi ndinobatsirwa. Pakaipa inini unonibatsira kwapo. But apa wanobatsirwa. Unosiyana ka complicated. But ndikumbiro. Wanobatsira. Wako. Oh baby. Ndiringe tenzi wangu ndiringe raramo yangu inyoshi tenzi wangu ndiringe anizvindirishasha tenzi wangu ndiringe tenzi wangu ndiringe tenzi wangu ndiringe